What's your name again? We are 3 to 6 Express on Star FM. So we're going in with our random question of the day. So, like I was saying earlier, Saki, the reason why I also want an Osband, the reason why I also want a partner to celebrate on Father's Day is to one day, enjoy Laundry Day. And when I say enjoy Laundry Day, all right, fine. Yes, I don't have a pamachos. Yes, I don't have a problem. Okay. But I'm saying enjoying Laundry Day because I'm praying to God that I find a partner and Okay. All right. Right? Okay. So that when I watch a paper, because I always hear this from my friends, right? That are married, and they say, "Well, Laundry Day is payday." Do you agree? Yes, I do agree. Sometimes I would help my mom with her laundry, and sometimes we'd get some money from daddy's. Now, okay. So it would be our own little. Yes, and you don't tell him when you find money in the pocket. You don't go back and tell him. Yes, but you see, we need to have a conversation around it. Ladies, okay, fine. Do you agree that Laundry Day is payday? Do you know? And I don't like it. I really don't like it. You're a man, and no, it's okay. To my change to see it if you're going into the shower, I don't even have a problem picking up after my man. Like picking clothes. That's the thing. I get you. There's a secret to it, Saki. There's a secret to it. Because listen, unozvifambisa sei manje chifunga kuti iwe urikuyedza handitika kuti upike handitika hembe dzemunhu, then you would realize kuti apa panangana chiripo. It doesn't work. Ndosaka vamwe vachizocomplaina kuti ungosiya hembe dzako because hausi kusiya something. That's the thing. So the secret to a good marriage, you can just leave hembe dzako dziri padziri but siya bhuru kakango zvakanzi naenzo I shall see something. But the conversation that we're having today, Saki, is what amount is safe to keep, right? When you find notes during laundry, amount. And what amount should be returned? He says, Saki says, every amount. Every amount? I don't think so. I think when we're married, I think I would return it back. Kanato Vunza. Our WhatsApp is going crazy. Baby 500, yeah. Baby 300. Did you see 300 in my pocket? Not worried. But otherwise, okay, so yeah, I think this Mubvunzo is now a trigger to vakadzi vari kuchema vari kuti hanzi kwedu kunozunzwa homwe baba. Hanzi unosara wacho hauwani kana risiti zvaro. Musadaro. But let's have a conversation. I'd like to hear from the ladies, and I'd also like to hear from Anadeti, because I know munombosia mari. Imari pia munoti abati baby kana waiona oga ngaingodzoke kana kuti ngaitaurwe dedi ndazoona bhuru and ndoita sina. But bhuru rakapitira unzunza baby. Unonzidzosa. Iwo kana usinotori remember atina. Didn't remember. But what did mom say? What did mom say when you used to do that when she did laundry? Then did she? Because ndopatino ana ma teachings, babo ndopatino dzidziswa. Yeah. But did she say anything? Bonanguka ukatoona mari ibwaitora. She didn't say anything. Okay. No, she didn't say it like that. But obviously, and this was it. Maybe they would have a conversation later. Ndawana mari or something like that. But need to more to like maybe to change. This is the conversation that we're having. It's like, why are you being stubborn? Pane, it's not to change. It was not bad. Like, you can get like maybe $1, $2. Yes. Are you saying that no matter how big
the amount or the note is, and is it unongotora aitaurwe. Kana sina kuibvunza hapana nyaya. Okay. Okay. But do you know what? I'm so late to marriage. This is one thing that I'm realizing. As KVG nyara zako, no amount should be returned. It's very rare to find money in their pockets. It's a jackpot. Mighty. Is and she understands. Hansi Saki imbava guys. What's yours is mine, and it's ours. It's our money. Another one coming in from a married woman. This one is coming from my Zeke, and she says, "Hakuna mari inozoserwa KVG chibva chaitota chidzidzo kubva nhasi. Mari yaunowana during laundry nde yako." 0772162651. Hi, Star FM. Hi, Kuzi, how are you? I'm good, thanks, my love. Are you married? Yes. Do you believe that laundry day is payday? Do you sometimes get a little something, and I'm sure Chira did? Yes, KVG. Even my daughter now, I could put it, Mama. Mama ndisakile. Kana ndatsira hembe dzanda kutotanga kuwacha anotoyo pa side kumanya kunotsvaga mausutu. Manje Okay, but mari munowana roughly, all right, and ngati mbuti mari dzatinowana dzinorange pachi. Tinangoti kuchapa 50 because sometimes unoona ari ma10 akangopetwa peta imene ngeri 20 kana madola $5. Pane yamunofila kuti iyawandisa ndakufana kuvadzosera kana kuvaudza kuti ndazowana mari yakati. Because you know munhu uya anonwa madrinks. Yes. Tinogotora toisa paside kana iri Friday toudza kuti tine something for you. Ndozvatinoita. Okay, okay, I like that. Munovachengetera in a way, right? But imari dzavo dzamamuchitora mumwe. Tinovachengetera imwe todya hedu nemwana wangu imwe ndoisawo mupoketi yamama. Ndimai anava. Ndimai Hannibal. Ndikuda kuti abva aziya dedi kuti ndozvauri kuita. On 0772162651, most ladies are coming in and saying KVG, laundry day is our payday indeed. And they're saying we don't return money. Aidzo serwe chero yawana. Aidzo kere. Hello, Star FM. Hello, KVG. How are you, my love? I'm good, and you? I'm great, thanks. Wakapinda mwana nongayo? Ndakapinda vekwangu ka. Vanoita kutarisa ungatongowana ma-airtime chete. Usadaro iwe. Serious, vatike zvekudaro. Ukatoona mvura inotonaya ngoita. Vanototanga vazunza kuburitsa nzeve dzehomwe dziya. Ya, dzinozunzwa chaunoona airtime chete. Zunza. Ko vanodarireiko? Avadhedhi vanobowa. Ina handivadedhedhi vakadaro vanozunza. Usanyime semunhu wechirume. Do you get what I'm saying? Yes. Kuona mari yotoita rare occurrence. No. Ubaona baba Hannibal. Vanoti vanotozei. Vanoti vakarova madrinks so zvima10 vachingozvisiya. Because ivo vari kunakirwa pamwe vachototi zvimadrinks nekagunyama kakakochwa. Yes. Ava vanozoitawo laundry vakurova marikavhari. Anokunzwisisa. Ngatibhalansisei saki. Star FM. Hello, Star FM. Go using Saki. Hi, Shewe. That's gonna say. I hope I'm kusuka homwe dzenyu. Otherwise, we are dropping this call. Aiwa, ndanofunzwa kuti doti nditange kusiya mari kanzira pinga maroro. Ndokumbira musiye kana ma20. Tangire pa 20 pa. Aiwa, unomawa. Ndotanga kutosiya izvi, ndotanga kutosiya izvi. Kuzopatiwa maroro acho kani chimboisa mari maomwedzi chese. Tauya naye nemagumbezi. No, veka show kuti muda akafara just ndikambona uchisekera ndozokaona mari. Makaipa. Aiwa ndokuti Shewe. And munoziva kuti
each and every time you call in, you're dropping my nuggets of wisdom. Kune varume vasingazvizive. Saka toda kuti tisvike level rekuti tichatoita like a book and itika ine mirayiro yashewe. Like 101 commandments. Mirayiro from Shewe. Before you drop the line there, I promised a few people that I'm going to give them a shout out. So shout out to my Anesu. Yes. From Pinona. Shout out to Dr. Nati K. Shout out to Samuel Bewe. Shout out to Authoress Listener Lady as well. And all the Star FM team. I like to do it in the shout out. So yeah. Nice. Thank you so much, Shewe, and thank you for showing up over the weekend. No problem. It's not tender. Okay. On 0772162651, it is powered by our friends from EcoCash, and we're saying hashtag live life the EcoCash way. I also want to hear from the brothers. If you have an amount that you feel, my agawana, laundry. But mama mkazoano kana zataona sai inda chika buru inini ndari chikangu. But the lessons that I'm also getting, he's not he doesn't need it. Like, kana chiri dari really crucial ka anokubvunza kuti unokono $100 chocha jina ngo ndononge ndavamire. Star FM, hello. Hello, Star FM. All right, that's a bad connection there, but you can keep trying. We also want to hear, like I said, from the men. Imimi matuno wachira macho kuti imari yakawanda say amunozoti no in chidzo sao kano chingo taura at least. Star FM, hello. Hello, Sasson, can I speak to Kevin? You're through on air. Thank you so much for calling. Hadzibvunzwi. Okay, but pane amount yamunoti mimi ikasara munoda ungoti ingotaurwa unzi ndawana mari yakati kana warevwa rebia hauzotomboziziva kuti wasiya mari makaifa homuri mabhias and ina saka handichatodawo kuSDA anorova mabhias chinoya chekeretsei unozoti chinosvika bevi chichiri kugedhi uko bevi kudzi chiri kugedhi saki chichitoyatsofila kuti nhasi chiri kundilava bebi huya bebi wabikei bebi andichada SDA ndazitaura ungoti chikobudzisa. Star FM, hello. Hi. Hi, Chrissy. Hi, how are you? And if I tell you what I do, I'm not going to come on this show, guys. What towards us? Inini guys, kind of, I say I'm married, or to tell her to Yakawanda, and you don't need it. At one point, Naganonga 800 guys, Takaijika. I'll send down. And the rest, I guys. 800. I mean, you. Baba. Baby. But tell me something. You want to just zero to date. Vatori solid. $800 is cheap change. You know what? Sometimes we make those big monies and it. Yes. So I think Tanombo, you have a project started to home. Tanombo is a reclaim. Wapedza. 8 wire takashafa mumwe baba. Yes. It's confirmed, guys. Laundry day is payday, and no amount is too biggie, heavy. To be given back. Star FM, hello. Hello, how are you? I'm great, thanks. Thank you for calling. Yeah. Icho. Mofu musati maenderera mofu imi munofana kukanganwa kana ari ma 500 ma 8 waya. Aiwa inga kuda kuwapisa vanhu vachoivawo nowacho. Ini ndauya ndatenga airtime ye$50 ndichitengere vanhu vese data vakuiwatira. Ndakaipiwa 50 yangu.
And the mofu maba macho ya name nya chance na kutaura. Imofu ya mukonyo. Yes. Sakaza ipiwa 50. You see what happens like marriage unangwadzidza wastada munhu wako. Yes. Kuta. But imagine warora mdzimai asina proper grooming. Asingazive kuti homwe dzinosechwa asati awa. Unozoti kune mama vanoti vanozoti ha. Ndawachira 50. Wamaona? Yes. Ndawachira 50. Unakukaona kayanikwa so. Kaka see through ka 50 kashonge less baba. Uchiona zuva. It's lazy. Hauna grooming say. Yakuti rotanga wasecha. Abawachira $50 airtime. 0772162651. We're talking to the ladies. We're saying, do you believe that laundry day is payday? That's what we're talking about. And we're asking what amount is safe to keep when you find notes during laundry. Saki says no amount is too big. No amount, my guy. Saki says no amount. If he doesn't remember, he doesn't remember, we move. I feel that if it's anything above $100, at least mention to your partner. But someone says, no, because I was at wapinda bana baburitse mari. Mari recovery. Star FM, hello. What do you say? Pana makonversation ako kwarerekera gore no rukurorwa. Aiwa. Mira baba wangu. Akatosimudza maoko. Baba wangu. Mira imimi baba wangu mira. It's yeah. Baba wangu ndoda kubvunza muri muprofite. Andisi muprofita but ndine ka feeling kuti gore no rukuenda iwe. Baba wangu ndichango kuomberera imaoko. Baba wangu ndiri kutorwa neatanga. And then ndichipiwa change edzopanapo uri kunzodza ndiri kunzwa nemadzimai saki. Yes. They are preparing me right for the best part of my life. Marriage. Niatanga mfunge. 0772162651. And this one coming in says at one point KVG Nasaki ndakawachira $87 mujini ra mofela. Hanzi ndikato aina mofela vakupfeka jean wanike mari yavo irimo. Hanzi ndakaita unge ndichazvirova kuti kokupusa kwakadai kwakabvepi. And up to now ndikazvifunga moyo wangu udongorwadza. This is coming from 849, last digits of your number, Mighty. Thank you so much for that. On 0772162651, in case you're just joining us on Mubvunzo Nhando for today, our random question, we're saying laundry day is payday. Ladies, do you agree? And ladies says yes. Well, the ladies were saying yes, we do agree. And also Mariette Noanati Zosere. And I was asking what amount is safe to keep, but I want to $800 akutorwa. Saka akuchazukubairi. Ain't why? Ndanzwana hangu chiroveko. But any amount, but 8 asikana baba vari vematenda toita sei. Yeah, you understand. Kana baba vari type inotsvagwa nezimra. Akunzisa type yendedi vatiri kutaura. Havasi ngori ndidedi rekuti panobuditswa list so. Vanokunzi imbouya iti mbokuinvestigate. Aiwa baba ivavo vanobirika manje. Baba kuti vanenge vatingodzi hey mabusiness enyu imboiti mbokuongorora yeti mari yenyu iri kunyatsobva kupi chaizvo. Uyu anenge achiziva kuti paanosila dhirika panenge pakaputika inenge yakawandisa amount yokuti munhu anenge asiticha dhirika anogononza wangu imbobata kana ka 5,000 in one drink. Because there are people that are loaded like that. And I think semudzimai kana uchizviziva $800 unoitora sezvaita maya. Yeah, amount hapana amount yekudzorera guys. Sakaramba katudzosere. Kana usiri kutoibvunza kuzvikuta kuti it's not that important, you know. It's not significant. It's not very significant. I mean, if he hasn't asked for it the day that you do the laundry, then yeah. Star FM, hello. Hello, Star FM. Hi. Haro. Nisai masiziba. Takwera makwerawo. Muri kuita sei muri kusiya mari here muhomwe kuti timbotorawo. Inini manjika. Kunyangwe ndikadhakwa last number. Andikanga nekusecha hembe. The first thing ndakupisa hembe ndodasecha hembe.
asimeta aiwa wangu achindibvunza palochanzi bamini muri madzizobereka kuti munodi waudza kuti wanitengera doro kwaTM. aiwa zuda renyu rinonyanya kuvaimba zvokuti mobva maita futi ndebvu dziyedziya dzebeard gang tikatokuona isusu tinototi aiwa ndimadzibaba pakirawa vanowanikwa. Ndakatodzingwa kuchechi hanzi kutambisa fesi yedoro. Ndona kuaramba kuna mai vakadai. KVG Saki G, the big one at Star FM Zimbabwe. Feel free to follow us and keep it right here. What is your name again? We are 3 to 6 Express on Star FM.